Mini Baloi ameve nyika panguva ine anozikanwa kuti Mini Baloi, she is the wife wa VP Constantino Chiwenga, but panguva ine achionekwa ye involvement pasocial media pamwe chete nekushare mastories anovaka. Muzuva ranhasi tinoti Mini Baloi she shared about how women must handle their marriages, meaning how they must respect their husbands. Chaita kuti panguva ine akonzerese public outrage pamwe chete nekuti kwane vanhu kuti vasubscribe or like out on the bell icon. Panguva ine muzuva ranhasi anouya nemeseji achiti, I once wrote discouraging ladies from calling their husbands impoa dogs. Ndingatukwa pano, but I'm back again with my ministry because I believe marriages are under attack and it's our duty as religious people to protect that institution. My advice today is, chero ungatsamwa sei murandakadzi, never insult your husband in public, but in closed doors you can even beat him, no problem. Just kidding. Ivamubatsiri akakwana, be that Proverbs 31 verse 23 woman who will make sure her husband is respected at the city gate where he takes his seat among the elders of the land. Anovaposta mapictures ari iconic wamuri kuona ake iye achiratidza kuti anoremekedza VP Constantino Chiwenga in public, nyangwe when he's on duty and everything. Ndo mashoko anayo achidhilivhiwa panguva ino naMini Baloi achiudza kuti yes, nyangwe ndikataura chokwadi, some of them or some of you might reject it, vamwe vadzoka vachizontuka, but ndo zvachiri. As religious people must encourage each other. Ana achitaura panguva ino atoona kuti there are some families ari kunokwanzi are involved in my disputes, zvakafanana nemafamilies akaita sana Wicknochivai and the likes. Ndo madevelopments ari kubuda panguva ino. Pinda comment section meridza fungo imwe kudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe, like pamwe chete nokuti on the bell icon.